ndinokuvadzai muchirongwa Myriad Interviews. Zita ndiLynette Bennett, and muchirongwa chedu chanhasi tina Sasha Lishoma, popularly known as Amadube, uye ndiye anozivikanwa nekambo kanonzi Machinda. Tinokuchingamidza muchirongwa chedu chanhasi Sasha. Aiwa, tinotenda Lynette. Ndizvozvo tingada kuziva kuti Sasha ndiani. Unogona kungotitora rwendo rwawakafamba mukati mezvekuimba mimhanzi yechinyakare? Amadube Sasha muimbi wemuno muZimbabwe anoimba musambo wechinyakare, vamwe vanoti wembira. Ndakatanga kuimba ndine makore 5 ekuberekwa chiimbira muchechi. Ndobva ndaimbawo nevaimbi vanosanganisira the late Mbuya Madhuve, the late Peter Majoni, Progress Chipfumo, ndingangotaura vashoma asi vakati wandira ndakakwanisa kuimba navo. Pakusheyawo stage ndiri murwendo rwangu ndakwanisa kusheyana naOliver Mtukudzi the late, the late Tongai Moyo Dewa, Macheso, Japreza. I think vahombe vese vari muno ndakakwanisa kusheyana navo stage. Ini ndinoridza mbira, ndinoridza hosho, ndinotamba, ndinoimba, ndinotungamirira band, Madhuve Legacy Band. Ndine album 1 rinonzi Mutsindo randakabuditsa nemanje. Masongs angu ndine masingles andakabuditsa anokwana kuita 6 kuti anotorera anozikanwa nevanhu kuti vanhu vakaendawo paYouTube paFacebook vanomawanda kungotepa kuti Amadube Sasha. Alright. Totarisa Sasha wakatanga kuita zvekuimba izvi une 5 years, but pawakanyatsotanga kunzi Sasha Amadube vakurekodha vakupinda mustudio wakatanga gore ripi? Kutanga kupinda mustudio ndakatanga ndine 9 years. Ndakatanga kupinda mustudio, but zvekuimba kumba kwedu zvakagara zvanga zvirimo. Taingogara mumba tichingoimba kana kuchechi zvaivhundutsa kana uchitanga kuimba. Ndandiri mudiki, I think ndanga ndine 5 years kana ndanyatsoziva. Ndaisumuka ndoda kuimba, hanobva yarova ndawandagara pasi, asi ndinge ndatoimba vanhu vachoka kuchoka kunoita vanhu vebe ndainzwa kudedera ndowandagara pasi. Asi mama vakaramba chimanditi imba uriwo kana wakuimba muchechi next time usagare pasi vanhu vakakutarisa. Vakandipa confidence, then ndakazokwanisa kuimba tonoti ndazvoimba vanhu vadaira ndobva ndaita confidence. Mustudio ndakazotanga ndane 9 years, ende studio inorema. Madhezi atairekodha studio yairwadza yainzi hakuna zvakasiyana nezvakuitwa mazuva ano, zvokuti munotoenda wotorekodha zvogadziriswa zvodi. Ipapo waitoti kana usiri kuziva zvauri kuita haukutodzidzokera kumba. Vanga vasingatombotolarete zvese zvekuti discord kana kuti ndakanganisa. Kwainga vanga vari serious. Ndetongosvika makatobva kumba makarihesa zvauri kusvikoita ndizvo zvokatongokanganisa zvekurekodwa zvakakanganisika kudaro. But I think zvakatotibatsira patime iyoyo, zvakatotibatsira izvinozviti hakutozivawo kutoti munhu unofanira kuenda mustudio serious. Whether uri unoshandopefectwa chadi but unongova serious nezvaunongochita. Totarisa Sasha wataura kuti iwe wakatanga kuimba une 5 years uchiimba uri kuchechi. Why wakazosarudza kuimba musambo wechinyakare, our tradition? Chii chakakusundira kuti uimbe izvozvo? Chekutanga vanhu mafans ndo vakandisunda kuti ndiite tech music. Because inini kubva pakashaya Mbuya Madhuve ndakandazvisudurudza ndikati inini ndoda kuita tape imwe yemusic yakasiyana ndeyavaiita. Because munhu unonge uinewo zvako zvafanira kuti baba wako ndinoda kuti uite doctor, iwe uchiti aiwa ndinoda teacher. Munenge muine kakudhonzerana, but iwe unofanira kutomboraidza zvakuda kuita kana kuti uchateerera maparents ako. Saka ndini ndakazvisudurudza kuti aiwa inini ndoda kuitawo zvangu zvinonzi inini. But vanhu manje mafans agogo akatanga kuuya bheki vakati ko muri kusiya legacy yatete ichisara. Saka ndobva ndakazodzoka bheki kuchinyakare zvataiita ndina tete vachiri vapenyu. Saka ndozvakanaka, ende inini wacho ndada kuzvida zvekuti ngendidzokere because ndakaona paine gap. Pakafo Mbuya Madhuve, ana Chioniso, Mbuya Stella vachaimbe vakugara kwava kuGermany, ana Wipo vakawanda, ana Mbuya Beulah pasisina. Saka yasara paine gap. Saka ndakaona kuti getifite in pagap iroro rakasiyiwa, tione kuti tisimudzire zvanga zvaitasiyiwa kudhara nevakuru vedu ana Mbuya Madhuve. Alright. Totarisa kuti nhasi wauya neinstrument inozikanwa kuti mbira. Ungada kutiudza kuti mbira idzi wakatanga kudziridza rini uye zvaita sei? Mbira ndina time yakawanda ndakuridza mbira. I think ndane 3 years ndichiridza mbira.
zvanga zvine zvipo ini mbera ndakaita dzekudzidzira ande ndinonyepa handina kumborota kana kuzvarwa nchiridza kana kudinda handisitorina basa nekuridza mberi ini ndaida kuridza hosho nekutamba nekuimba saka mbira ndakazongozviudzwa kuti ndofanira kudzidza chimwe chinhu chandofanira kuridzawo saka mbira dzinonakidza dzinotekenyedza nzeve panongochizviridza nyange wakatsama nyange uine stress uine zvakufunga ukatanga kudziridza unotonzwa kuti ndenge ndaitaka kusununguka unoitaka kurerukira saka ndo zvakandipa kuti ndide kudziridza. Totarisa kambo kenyu kari kutonga mazuva kari kutonetsa kuti vanhu vakawanda vanokaziva kanonzi machinda. Tingada kungotsanangura kuti manyorero amunoita musambo yenyu munozvinyora sei? Nditangire pana machinda semataurira maindi. Machinda ndakaita yekurota. Panga pasati pasvika pandemic ye-COVID-19. Ndakarota before vanhu vakarara pasi ini ndichiimba machinda ndichifamba. Saka ndakabva ndangofunga kuti maybe ndaipiwa kunzi ndiimbe kunze kundasingaziva kuti pane zvichaitika. Saka pana kupera time unoziva unenge uri mustudio song ndakangonoirekodha handina kuibuditsa time iyoyo but ndakazoibuditsa tatopandemiki pandakairekodha before. Ndadazvirota before. Mamwe masongs unoita ekurota mamwe unenge uchitoonawo zvakatikomberedza. Mamwe masongs ndopuhwa nevanhu kuti ndakurotera isong mamwe ndinonyorerwa nemurume wangu chaiye mufu arikomba vanondinyorera mamwe masongs. Saka zvese zvinongosangana chikuru song yabuda. Atakatarisa vaimbi vechidzimai vakawanda vamwe vanosangana nemachallenges anogona kunge vachisangana nawo but tingada kuziva kuti mhuri yenyu yakazvigamuchira sei. Iwe wakakurira muChristian family tisingataure nezvambuya Madhuve vakazvigamuchira sei kuti ivo wakunosimudzira legacy yambuya Madhuve? Pekutanga vanhu zvinomboita kakurema uda kuimba hazvife zvakaita pamusha pano kuti munhu uite zvekuimba vese unoona anoita zvekuimba vese vakadzi vacho ndevechifani because unonzi unoimbira mbao ende vakadzi vazhinji vanoimba nenyaya yemaproblems anosangana munozopedzera mumba musingachawirirani ndopedzera usisina murume but not kuti munhu wechifambi zvinorema because uda kuti kumba ukufanira kuita mai vana attention murume ada attention kubhendi ukufanira kunoita basa rako kubhendi saka munoramba muchikweshana especially kana murume wacho asingazvinzwisisi munoramba muchikweshana saka unozopedzera maseparate saka kana maseparate akuzokuvanhu zvinouya neimwe wei yekuzonzi ivi chimbondudzai mukadzi wemagitara nemurume hapana but vanhu havatarisi kuti chii chinokonzeresa. Saka izvi zvainetsa mufamily medu kuti vanhu vazvitambire but vakazotanga kuzvitambira nekufamba kwenguva nekuchinja kwanga kuita zvinhu vanhu vakazoti regedzai mwana aite zvaanoda kuita regedzai aite chipo chake. Saka ezvinozvi ndinesapoti kwese kana kumba chemba ndakaroorwa kumurume wangu nanaamweni wangu kuna nani vese vanozvigamuchira zvekuti hakuna zvototi inini anatete vangu mapostori but vanotokomenda vanotoenda paYouTube votokomenda hembe yanga makapfeka yakanaka kweyu madi kupfeka makadai but mapostori but nekuti vakazviziva kuti ndo zviripo vakazvitambira ende ndinotofara nazvo. Ndizvozvo chaizvo. Totarisa kuti murume wako anokusapota in terms of music wise. Pane here patime yekuti pamunenge makambogara muri mese paya kuti izvi zvoda kuimba izvi hazviite zvonzwa kunge wadzikisirwa semunhu wemukadzi anenge akarohwa? Unotombodzikisa kuti zvoda kuimba hazviite iwewe unenge uchifila kuti inini nhasi ndoda kupfeka hazvisikuita iwewe pfeka iyi munoenda kubasa ikoko makatsamwidzana mamunozodzoka makuwirirana kana kuti munotobva kumbonzi iweweka unoona inini ndoda kuti uite character yaBeyonce kana kuti character yaitwa nanhingi kana kuti nanhingi inoona taiwe nandini ini ndini munokweshana wani ende zvinorwadza unorwadziwa but pane pambe kuti unozogara uzoti kwangade undiudza zviro wrong sei ngatigare pasi titauri iwewo zvanga uchitaura zvezvi wanga uchiedza kuita sei. Saka taizvo taakunzwisisana pakaita ishu takugara pasi toitaura tisati taita tatomboenda kuyo zvekuti patoenda kubasa tenge takurarora nezvota mabest friends. Ngatisanganei mune chimwe chirongwa chinote sound rolling stand by we start in 3 2 1. Welcome back guys. Tichiri nawo amadhuve maybe vamadhuve vanhu vangada kungoziva matambudziko amunosangana nawo semuimbi tisati tapinda kune mamwe matambudziko amungagona kungosangana nawo mumusic industry. Matambudziko inini zvangu ndakazvamirira
matambudziko hapana ndati ndanyanyosangana nawo nekuti kazhinji kacho hakufanira kutarisira kuti apa ndiri kusiyiwa apa ndiri kudai unofanira kuisa effort yekuti sei ndiri kusiyiwa ndisiri kupinda saka so far ndingade kunyepa zvangu kuti ndine matambudziko andinosangana nawo semuimbi chandiri kuona ndechekuti isusu vaimbi vechidzimai tofanira kuisa effort yakanyanyisa yekuti kana taisa effort kozoona kuti maybe ndinowana maproblems ndinowana matambudziko apa nepapa but kune zvangogara zviriko zvekuti munhu wechirume wese kangona mukadzi auya kwaari achida basa kana achida chii anotora advantage whether uri muimbi kana kuti hauzi kumabasa cheko makambani zviriko saka I think iwe handingamboti maproblems zvagara zviriko saka handingatombobva pachiti maproblems ndofunga tine maproblems akadaro zvagara zviriko zvindotongotarisira saka hasi maproblems ekuti tingatobata ekutoti anobatika so far ndikutoti ini ndikuda kushinga kuti ndizoonawo kuti maproblems aripo apa tiri kusiyiwa tiri kudai but ndani at least chinobatika chekuti ichi ndo chandaitawo ichi because unobvunzwa munze iwe uri kutaura kuti mapromota kuti siya kana kuti utaura kuti problem chauinacho chii chinobatika chekuti tingakwanisa kutora tokuisa pabig stage saka inini I think ndofanira kushanda kuti ndizoona kuti aiwa nekushanda kwese kwandaitawo sei ndiri kufesa maproblems akadai saka so far ndisati handina maproblems ndinganyepa. Alright. Sasha takatarisa kuti you are embracing our culture. Munharaunda yaunogara iwewe semuimbi wetraditional kana kuti vanoimba zvedeze izvi vanhu vanokugamuchira sei munharaunda yaunogara? Bvunzo iyoyo wakanaka chaizvo. Chinoitika pamakagarisana nevanhu. Munhu nemunhu ane zvake zvaanotenda mazviri. Mamwe mapostori, mamwe mapendakostal, isusu vechivanhu tiripo. Hatikwanise tese kuti tibatane tiite chinhu one because umumwe akachiti hamusi kuona zvavanei vanoroya chete vai hamuri zvanoita nditenge anobuda usiku tineto zvatoita zvekukumbirirawo zvangofanana nezvinoitwa nevanhu vekuchecho zvokuti vanoona matoo ari papo but nekuti munharaunda vanhu vanenge vasina kuzvitambira unoonekwa kunge hameno zvauri kuita saka vanhu vanozoenda nekujaira zveko zvino zvini nhango munharaunda mandinogara vanhu vatozvijaira takutonzwisisana zvekutoti nyange mangwanani vanhu havachakwenyana asi pane teme kutoti mangwanani uchivhura gedhu dai munhu anotochekwa kuratidza kushamisika kuti pane zvimboyazoedza kuita sei zvenge zvisinganzwisisika but nenyaya yekuti vanhu vanozoona kuti aiwa munhuwo ndo zvaanofarira but hapana chakaipa paari zvakangofanira manamatiro anosiyana munamatiro wake waanoita but ezvinotenge takuita tichinzwisisana takuita tichibatana tavanhu vamwe chete because unotonyara kusvika panhamo kaemuraini uchisvika vanhu vachitoti ndiwauraya munhu uzonatanga kusuduruka wotoshaya but hai zvinozvi zvamo muvanhu nyange achienda kuchechi nyange achidii but chivanhu vakona kuchinzwisa kuti chivanhu chiriko ndizvozvo. Sasha totarisa kuti wakatanga uchipinda chechi at 5 uchimboimbira muchechi wakazoswicha sei kubva kuchechi wobva waenda kutraditional tichitarisa kuti iwe wakutove munhu wekutoti aini ndinorumbidza kana kukoshesa chivanhu chedu wakaswicha sei kubva kuchristianity to izvo zvetradition? Zvimwe zvinhu zvinoitika zvega. Inini chandakangoita ndechekuti ndakazvipira kuti ndakuda kuita zvechivanhu and then izvezvizvi zvikatori masundays handindiri free ndinotoenda kuchechi pana chakaibozo kunamata kwese kunamata tinozongosvika tese chatiri kuita tese tichangosvika kuna musikavanhu which ndiwo Mwari saka inini ndiri kunamata ndiri kuku yachinamata wari kuku yachinamata ari kuku but kwatiri kusvika kumecheti saka masundays handinditori free ndotoenda kuchechi ndichitononzwawo shoko ndichinzwa because hapana chakaipa chekuitika hapana chatiri kupikisana munhu watiri kunamata mumwe chete saka inini ndakangozvipira kuti aiwa inini ndada kuita hangu ndada kunamata ndiri kusaidi iri ndobva ndangosvika ndati aiwa ina handichanyanya kuisa ngine yangu pfungwa dzangu nemwoyo wangu kumakereke ndakuisa pfungwa dzangu nemwoyo wangu ndimboona kuti chivanhu chedu chacho chainzi kare kusati kwane makereke vanhu vachita chivanhu chedu chinzi zvinhu zvavo zvaifamba vaikumbirira pamhacha vachidiko isusu tinotadza nekuzviita iko zvinozvo ndimbotrayawo ndimboona kuti ndikafamba nechivanhu chedu ndosvika papi saka ndakangozvichinja nyange pamusic pacho zvakachinja zvega zvangotanga ndaita macovers ndichiita sei but pane time yekungotiwo vakomana vanoridza vakashaika ndobva ndatongotanga ndine bhizi rangu nevamwe vangu varipo ndakobatana bataita ofisho yakabva yazara kudarika but tonoti saka maybe kuna ndiri wrong
izvi ndizvo zvandaifanira kuita izvi. Saka zvimwe zvinhu zvinoita zvega hauzvimanikidze kuti ndoda kudai so ati ndinongoerekana watomuka unotongomuka watowembira wakutoridza zvaita zvega. Totarisa kuti wakashanda nana Progress Chipfumo wobva wazobva watanga kuti handada kuzvimirira ndiri ndega ndakadai. Dambudziko raunoti ndakasangana naro kutanga kuzvimirira kuti ndane bhendi rangu uchisimudzira Madhuve Legacy ndeapi matambudziko kuti iri ndo ndakasangana naro ndakambojaira zvangu kuimba ndine vamwe kana ndiri backing vocalist kana ndichiridzira vamwe asi kuzomira ndakunzi Sasha ndiri ndega matambudziko kuti aya ndakasangana nawo. Kutanga chinhu kwakaoma zvakangooma kuti ubve pawanga wakaberekwa unoti ndakutanga zvakafanira kutanga imba chaiyo. Kutanga imba unenge wanzi takurumura wakura iwe wakuchinogara wega unogona kuti 2 days zvinenge zvichiri nani uchigoti hauchifarira kana uchidi but kumberi unozoona kuti vana vaine basa vanava ndomatangira vakaita herai. Saka ndo zvakafanana nemusic unenge wakaberekwa hauna zvakawanda zvauri kuita uri kungosvika pashow usvikongoimba upedza kuimba mwana kuenda kumba hauna basa kuti vaita flop here yaita chii but watanga iwewe waandiwe maflop aya kusangana newe vakomana vemagitari wakusangana navo iwe vanokuridzira kuti uda kutanga kuti ndanachandiridzira besi ndanachandiridzira chakati unenge uine zvakawanda mutoro unenge uinawo kuti ndada kutanga chinhu. Saka ndakasangana nemachallenges akawandisa nekuti vanhu plus vanhu vanenge vajaira kuti angari backing vocalist wauyu ezvino zvaachi akuzvimirira but vanhu vanotora time kuti vajaire vakujaire. Saka unofanira kutoramba wakapresa kuti vanhu vakutambire ende nevakomana vanoridza unotora futi advantage yekuti munhukadzi tingalibwe nemunhukadzi zvinonetsa unogochinja pano nepapapo asi nekufamba kwenguva unozokana uinewo chipo chautungamiri zvinhu zvako zvinozofuwa zvakanaka. Manje munenge muine murume mune vana munoita zvekuimba munoita zvakawanda pamwe tingada kungoziva kuti munonyatsozvifambisa sei tichitarisa time munoibhalansisa sei kuti muri mai muri mukadzi wemunhu munoita futi zvekudhila nezvinhu zvakawanda muri group member kana kuti muri leader wemember yegroup like pakaoma panorema kuti unzi uri mai kubhendi because kubhendi vana ndoitoshanda navo vana kwandiri vese vanenge vatori vana vatori pasi pavo wonzi futi mai wakamirirwa kumba koti murume futi atoti haini ndoda mukadzi wave koti hana amweni vanenge vachitodawo vaida kuona roho rako semuroora pafiwa paitwa chii paitwa uri kutarisirwa dzuru ufanira kunge uripo apa iwewe time dzokudzouri ufanira kunge uri mushow because wanga wakatorara nebhora rakushow musini uri kumuka utonzi pari kudiwa muroora mwana watorisunga zambia nedhuku wamhanya kuenda kuita horora uchibva ipapo pahutsi uri kumhanya kuenda kugeza uchienda kushow unosvika kuita kuneti but sechinhu chiri mauri ungambotadza kubatanidza zvese unozvibatanidza zvese vana especially vari vana ini ndototsvaga day rekuti kana pari paholiday ndinesina hangu problem pakati pewiki ndinoenda navo but every Sunday whether ndine show kana kuti handina ndendesa vana vangu out because ndofanira kugara ndine bond nevana vangu whether ndiri kubasa ndadini ndotozvipa kuti Sunday nyangwe ndine hope dzakaita sei ndichamuka sandienda kushow kana kuti ndikuenda navo kushow kuti tirambe takabata. Murume unotomboa time yake yekutoti nyangwe ndakaneta akatoti amen nhasi ndoda kutonotamba handei kunotamba because vari mwana adiki uzodziwa unoda basa rako kudarika inini saka nini ambotsvagawo kutamba nayo saka hapana ndotongobatanidza zvese kuti ndapawo baba time yavo ndapawo vana time yavo ndapawo family time yavo zvokuti munhu wese hapana anokomplaina anoziva kuti zvimwe zvese angaita hake but anotipa nguva yedu zvinhu zvese zvakaringana. Sasha tingada kungozivawo kuti takatarisa pane izvozvo vanonoti vane vanoimba musambo wedezi uyu nyaya yehistory inofambiswa sei because ndinotoona vanhu vakawanda vanoimba musambo wedezi it's either vane madreadlocks kana kuti zvinongorepresenta kuti zvavo zviri natural ungagona kungotijekeserawo ipapo. Ini nangu ndakazvimiririra ndakangoona kuti zvinofambidzana zvinofambidzana pfudziri nembira chinhu hwani saka muchiona vazhinji vanenge vaine rasta because kare wakanga usingakamwe musoro vanhu vaingo saka unenge uchida kuedza kuti
munhu anyatsoona kuti uri serious kusvika papi nezvauri kuita, uri kuzvida kusvika papi. Harina chirevo, harina chii, kana kuti ndakanzi ndakarota, ndakanzi andigerwe musoro, kana kuti ndakadii. Aiwa, ndakangozvinzwa ndega kuti nini ndiri kuda hangu kuita sei kuiswa rasta, zvienderani nezvinhu zvandiri kuita. Because ndisati ndakuita zvembira, ndaitori kwamawifi. Because ndo zvaienderana nezvandaita. But washiftawo waenda kune zvimwe, wakufanira kupinda mazviri nemwoyo. Saka inini ndakapinda nemwoyo. Handina kusiya mwetsoka pasi kuti aiwa ndakaita izvi. Saka ndakapinda nemwoyo. Saka chese chinonzi chinoitwa pachivanhu chedu ndoda kuedza kuchiita nemwoyo. Alright. Totarisa kuti munotombotora nheko yenyu motomborova bute, motomborova mafembo aya, mopinda mustudio, mune vamwe vakadzi vasingaimbe musambo iyoyo, munogamuchirana sei? Zvazvinoita muimbi hazvina basa kuti unoimba musambo upi. Patinopinda mustudio, patinosangana, tinotogona kutoita masongs, uyu achitoita yake chechi, ndichiita yangu, uyu kutoti totoita collab. Kuti uyu ndiye gospel, uyu nini ndiri wembira, uyu ndiwe jazz, uyu tinotobatana. Because zvatiri kuita zvakasiyana, but tiri kuda kuita tiri chinhu one. Tatoda tese tiri vaimbi. Saka tikatongosangana kwakutogadzira, asi kana muri kuzviona sei, kwenyu uku kuri nani, kwedu kune basa. Tenge tichiedza kuvakana. Saka mukapinda mustudio munogona kuzokutarisana pasi kuti mumwe anenge achiti vauya vemushonga veve. Ona, but vamwe vanozvinzwisisa. No, kuimba music yechivanhu zviri kuti wani mushonga. Kungoita bhozi senheko yamukutaura ikazotobuda vamwe vanotovhunduka kuti mavaona makatotanga kuita zvezvavo munomu, akatotanga kutiitira zvezvavo munomu, isusu ambotiona tichiita zvatiri kuita, ati vakatanga kubudisa ndizvo izvozvi ezvi ndozvinoita kuti vamwe tiende mavhoisi kana kuti dai zvagara zvinowanika. But aiwa, kune famba kwenguva vanhu tinozonzwisisana then totambirana, asi ndiri kuona kunge ezvinozvi vanhu takunzwisisana, unotoona munhu nenheko yake mukombe chaivo achiputa akasununguka, hazvichanyanya kutyisa. Alright. Rega timbotora mafemo todzoka muchinguvana. Sound rolling. Stand by. We get back in 3, 2, 1. Let's go. Alright, Sasha tadzoka zvekare. Tingada kungoziva kuti relationship yako yanga yakamira sei naMbuya Madhuve. Ambuya Madhuve nditete, vari tete, ende vanga vari mai kwatiri tose, vanga vakatikoshera zvakanyanyisa. Saka takarasikirwa. Ndingakwanise kutaura nezvavo. Ndanga vari mudzidzisi, teacher. Ndingakwanise kutaura nezvavo. Alright. Tichiripo pana Mbuya Madhuve, tingada kuziva kuti pamatime aunomboenda kumashows, umetime here aunombonzi performa kana masongs akamboimbwa naMbuya Madhuve, ende unonzwa sei semuimbi? Vazhinji vaitsigira Mbuya Madhuve vanotoda kuinzwa. Mumwe munhu anotouya izvozvo kuzonzwa music yaMbuya Madhuve. Anozonzwa hake dzedu dzadii, but fanike ndegamuzira. Vakawanda vachingopinda musho, tiridzirewo ndegamuzira, vanozonzwa zvavo dzedu, asi ivo vanenge vainzwa vanoida. Nevamwewo vanoda dzezvigure. Tiridzirewo Neria, tiridzirewo, vanogona kuti penga ndo vanhu vangu vasingazive mazita. Saka vanhu vanenge vachidzida, zvinovarangaridza, zvinovadzosa bheki. Saka vanga vaona sekunge Mbuya Madhuve akaenda nechipo chavo, vakabva vaenda bva zvatongofa zvakadaro. Then patakadzoka bheki, vanhu vakatanga kuti tambira, mafanzi avo mamwe ngakutotumira navo, ende kune muzukuru waMbuya Madhuve ariko, mukumuziva here kune muzukuru waMbuya Madhuve ariko, zvokuti takavadzosa bheki kumunhu wavo wavaida. Madhuve, ini ndiri kunzwa kufara kuti makaperforma pakaiswa statue yaMbuya Nehanda. Handizive kuti imimi makazvimirira makanzwa sei kungochiti unzi munoperforma panguva yakaita seyoyo, nekuti Mbuya Nehanda munhu watinorespekta as a country, as a nation, munhu akatirwira mukati mehondo. Maybe mungada kungotitsanangura kuti makanzwa sei kunzi muperforme panguva yakadaro. Pane zvakangofanana nekuti pane nzvimbo yaunofarira zvekuti ubva pangouya unzi president, ubva unoda soona tiketi kana renteki kana rechi rekuendeko, unogona usarara musi iwoyo ukamboda kurara womukota so tiketi rangu riko kunge riri kubiwa. Ini ndo feeling yandanga ndinayo, ndakadzwa kuti tikunoperforma
kudombo rambeya nehanda. Ndakaita mazuva ndisingarari. Chiti nyangwe ndikabvaurika so ndikadzoka mumba kuti ndinei. Ndingochitasa pamiro ndinei. Kana kuti sikuziya. Ndofunga ndiri handisirini. Umbozvitsunye-tsunye kuti ndini. Ende nditazoperforma. It was my yanga iri yechitu performa pamberi papresident. Tanga taperforma kugokwe navo. Then pakatona taperforma gokwe pakati no toda kuona kuti vaperforme futi uko. Then takaenda tapa stage ino hana inorova because ukatarisana nevanhu vakuru vanoremekedzwa munyika yese, machief, mapresident, vese vakakutarisa. Ndotango chadonha nekutya but nekuti zvinhu zvinenge zviri mauri nekufara ndatombopuwa mukana unenge ndiratidza kuti ndiratidze zvandinazvo. Unobva wasimba, unobva wasimba. Ndakafara ndiri kunyema zvangu. Inini zvakatondiendesa pane chimwe chinzvimbo chekutoti ndakatoona kuti totombozikanwawo because pane vakuru vanoridza mberi, vakuru chaivo, but ini ndakaonekwa ndiripo ndasarudzwa, saka zvakandikoshera zvakanyanyisa ende zvakandifadza. Sasha, uri munhu wechivanhu. Totarisa kuti une song yawakatoimba itori dedication kuna mbuya nehanda. Do you think kuti pawakaimba song iyoyo vari unobhiliva muchivanhu vari kwavari unofunga kuti vane chavakanzwa here kuti vakafara kana kugamuchira song iyoyo? Zvagara. Isusu tinoti munomu mudzimu mukuru kana kuti ndati mondorooro ndimbuya nehanda ndomudzimu mukuru uri munomu. Saka chese chatingatoite ukachiita uchipembedza iwe unozvinzwa iwe kuti I think zvinenge zvadaiwa because ndivo vanonzi vakabata nyika ino. Saka ndisingazoziva hangu kuti ivo vakatambira here kana kuti havana kutitambira, but kana vasina kutitambira chinhu chinongoramba chiri pasi, but ukaona chinhu chafanira kuti aiwa tatambirwa tadairwa. Saka kuvapembedza kinge chinoramba chivapembedza because ndiwo mudzimu mukuru wedu muno munyika medu. Saka iyoyo song ndakangoiimba iri pembedzo yekupembedza nachemberi. Tichitarisa kuti ma-collaborations tinoona kuti kune vaimbi vakasiyana-siyana wakaita nawo ma-collaborations. Maybe ungagona kungotizivisawo vaimbi wakashanda nawo mukati mezvemumhanzo. Makolabhas andaita hangu nevanhu vakati wandei, asi sofa ndaita naMangwenya Diana Samkangi. Tine song yatakaita iri paalbum rangu New One. Ndikaita zvekare naProgress Chipfumo iri paalbum rangu New One. Ndikaita nesingle yandakaita futi mazita anozoita akutiza nakukanganwa zita kuti anonzai. Ndakaita single naye, ndikaita futi ndikaita song yandakaita yakafeature naPeter Moyo naDiana wacho, Diana Samkanga zvekare, ikaridzwa gitare serial years namagitare ngonembera, ikaita naNalia zvekuti takangoita munhu wese aingopinda mustudio tichibwapinda oita oimba. Saka vazhinji vakabheke ipapo maartist akasiyana-siyana. Song yandakanchiri yakati ndakaita collab ndakaita naCobin Candyman, ndakaita naye ndo ndakaita neimwe single. Maybe vamadhuwe pane nyaya iri kunetsa izvi zviri kupisa mastreets. Chimbotiudzai muri munhu wechivanhu munogona muchizvinzwisisa kutopfuura inini. Ndikada kuziva kuti zvinofamba sei panotaurwa zvemudzimu potaurwa zviri kunetsa mazuva. Ndambonzwa muchiti machembere, kune vari kutofamba vachiti tiri machembere, vachiti tine manjuzu. Zvinoseparetwa sei izvezvo? Nyaya idzi ezvinozvi dzakaoma dzinonetsa because haukwanise kuudza munhu kuti uya nemudzimu kana kuti auya hana. Asi venhema vawanda nekuti paunofamba especially ukapinda chitoshandira mbao, hafi yebhao kana kuti 3/4 yebhao kadzi wese ari mane jusu dzedu dzikubva kupi dzanga dzimbori kupi pesa dzakutanga kuwanika iko zvinozvo vakoti vese vatopamba ini ndikatongomwa ndinotanga ai ndine jusu ndatone jusu pamwe ndakutoita matari kana kuti zvinhu zvangu zvakutoita zvinhu zvekutoti jusu yangu inozoti zvakati, jusu yangu inozoda zvakati, jusu yawo kawana kupi rini, ndandakakudza kuti une jusu.
saka zvinhu zvakunetsa kunzwisisa chivanhu chacho kuti muchitambire chakunetsa bhozi unotambira chivanhu chisiricho. Zvakutoda kuti isusu tinjere kuti ndizvo here izvi kana kuti hazvisi. Bhozi vawanda vacho vave nhema. Takungotaura zvatenge tarota kana zvatafunga takangogara kumba wadhakwa nehwawa. Ukada kutasa vazhinji vacho vanozobudirwa mumba wanenge wadhakwa. Semu chizoda uya mumba wanenge wadhakwa. Usingade kuuya uchisvotaura zvakanaka kana kwakagara mumba kana kuti wakagara pai unyatotaura uranga vanhu murikone zvakadai dai mafamba nepapa. Unozwa tinonzwisisa kuti hanzi pane mumwe mudzimu yekuti unenge uchizviramba kana kuti hauzvizivi kana kuti vari kukuudza zvekuti uchiramba unobuda pane vanhu kusvika wogadzirisa. But iko zvino zvezvanyanya kureruka kwacho chivanhu chacho chanyanya. Saka ndoda kutodzidzawo. Inini nditori ndofunga ija munguwe uno. Ndoda kutodzidzawo kuti nditozvinzwisisawo kuti chivanhu chacho chirikubva nekupi chienda nekupi. Setabva tanyanya kuwanda kuti iko zvinozvi ari pano akungosvikirwa atone dai. Ari pano aimba atone dai. Ari pano adai. Dai racho kumashure uko kusikanga kusina matara akawanda kudai. Bhozi zvinozvibva panext week pamotonda mbuya anotonika. Apa ningwari yechidiki. Saka manga iri kupiko mudzimu yese ibhozi kana wanga wagara ngoripo munofanira kutanga kushanda ari mwana mudiki. Achidza ndorota ubva ari mudiki achirota kana kuti achitogara achita matari ari mudiki zvakatogadzirwa. Kusema kuzotanga makura sokuti watoone ndatone mudzimu ndani ndifanika njuzu aiwa njuzu tazoneta nadzo. Njuzu dzanyanya dzawandisa. Kwadziri kuwanikwa, kwadziri kutengeswa, kwadziri kuchengetwa. Amene dzonzi mazono dzikutengwa. Makeji acho adziri kuchengetwa zasi kumaonesa. Bhozi tozatikira chichitengeswa pane pachinogara paunosvika usarudza kuti aingi ndikuda icho ndikuda icho. Njuzu dzino dzikutengeswa dziri mumhepo. Zofa dzango amene kuti dziri kuzohakwa sei dzounzwa kuvanhu. Saka vanhu vakungofanira kungongwarira nekunzvera sematauro andaita kuti tisanyanya kutambisirwa nguva nevanhu. Ngatinzverei ende ivo vacho vari kuti vari kutengesa nevari kutengeserwa njuzu ngavangwariwe. Munhu pepuka utengeserwa chinhu usiri kuona kuti chiri papi unotengeserwa mhepo ende handifi kuti inotengeseka because inenge yambowanikwa kwayahodhwa ndekupi. Saka unongotorwa mweyo chinogadzikwa pauri usingazivi but ninoone kuti uda kudzidza madzidziro andiri kuita ndozvoonawo izvozvo. Tisati tapinda palive performance nguya takatomira bhosi tikuona kuti mauya nembira mauya makarongeka tichanyatsonakidzwa but tingada kungoza advice yamoda kupa kune vari kudzimba izvezvi varida kutoimba traditional but vamwe vanototya kuti pamwe zvine urombo pamwe zvine advice yamungagona kupa kuti mwana nhasi amuka achiti nini ndanhonga mbira yangu ndada kutanga kuita zvekuimba zvakangofanana. Hazvina basa kuti uri kuimba musambo upi wembira wechi chinhu chimwe chete. Saka munhu unofanira kuteerera mwoyo wako. Kana mwoyo wako urikukuudza kuti imba mbira idzi unofanira kudziimba wakasununguka ene kuti kuparidza kunaka kwezvinhu zvauri kuita. Saka kune vari kuda kuimba aiwa sunungukai muimbe makasununguka muchipembedza vekwenyu nekuti chipo chacho kana uinacho hapana chekumirira kutongobuditsa zviri mauri zvichienda mwoyo wako unoringodza kuti zvide unozviita nemasununguka. Alright. Takuda kuchikupai mukana wekuti mumbotirovera live performance mumbotiridzira mbira vanhu yasonoti ndimi munoridza muri paya pastage muchitamba muchiita se nhasi zvangu handingoni kukusimudzai nekuti muri munhu mukuru asi mboridzai vanhu vambonakidzwa vari kumbawo. Alright, aiwa ndinotenda musanditi ndiri munhu mukuru. Aka kandoda kurova kanonzi nzira dzemusango. Aka ndakakaita namangwenya ndiana Samukangi uye akaficha ndiana Samukangi. Saka ndokandoda kuita aka nzira dzemusango yacho inoreva taichema kuti tikufamba munzira dzemusango pakuri havasi kuwanika ngori ndega. Unofunga kana kuti ukufamba wega uri musango pasi uchitarisira kuti pane munhu achanditera unenge uchingocheuka ende unosangana nezvakawanda nekutoona zvimwe bhozi unongochitya. Saka kunze kwangu akutodoka zvakawanda zvakachiitika munzira dzemusango. Saka ndo pasongi saka regai Alright. Timbe. Vakuruma nonoka nzira dzemusango ndofamba nzira dzemusango. Vakuruma nonoka dzemusango ndofamba ndega nzira dzemusango. Ine mabona warara ndakumbira kujeka.
maipe andinoda tandokumbira kuteka idzo iro dareka reupenyu ramada ndibate ndinoita asika chindipa ichiedza ndisaima sanzu munzira tarirai ndiri mwere handina maipa andinoda tarirai ndiri mwere handina maipa andinoda hoi hoi changamire ramunoda ndibate ndinoita hoi hoi changamire ramunoda ndiite ndinoita vakuru manonoka zemusango ndofamba ndega zemusango inde mambo ndionese ndifambe ndega inde mambo tionese ndifambe tega. ndanzwa kufara ndanzwa kunakidzwa vanhu vari kuva vanakidzwa nekuridza kwavaitambira vanhu vangada kungoziva Sasha lastly kuti are you a registered artist? Pari zvino handina organization yandati ndaregister muZimbabwe asi ndikutarisira pamberi apo ngochongotsvaga hazvisi zvekumhanya zvinotoda kutanga wasarudzwa kuti zvinhu zvandiri kuda kuzvinge zvazvo penyuwedzi saka zvaiko zvino zvandisati organization. Alright. Tingada kuziva ma-social media handles enyu kuti vanhu vanokubatai pai, music yenyu vanoiwana pai? Inini pese pa-social media pese ndiripo. Kangoti Amadube Sasha unovawana pa-YouTube, pa-Twitter, pa-Facebook. Papi pese ndinowanika. Ma-WhatsApp tine ma-groups atinawo yepa-WhatsApp. Unoshandisa namba 0719 477-808. Ungagona kungodzokorodza namba pamwe pane vasina yazobata zvakanaka. 0719 477-808. Alright. Tinokutendai zvikuru kuuya kwemaita muchirongwa chedu chezuva ranhasi kubva kuneni Lynette Bennett and the entire crew behind the scenes. It's a pleasant viewing.